Kare munyasha dzaishe vedu Jesu Kristu vachitipa mukana yekuti goverana shoko ravo tiri mudzimba umu panguva iyoyi ye-COVID-19. I come to you live from AFM Shiloh Word Miracle Center Facebook page. Ndinoda kugoverana nemi, one of the most important and most fundamental teachings of scripture inechekuita ne foundation. Nyaya yangu iri kuti iyo Christ is the only foundation of the Christian faith. Christ is the only foundation. Ndichaverenga kuna vaKorinto wokutanga chapter number 3 verses 9 and 10 up to 11. For we are God's fellow workers. You are God's field. You are God's building. According to the grace which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation and another build on it. But let each one take heed how he builds on it. Verse 11. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Paul, in his wisdom, when he speaks and when he writes to the church, he uses a number of analogies referring to the church. Une pamwe Paul paanoti tiri munda wa Jehovah, une pamwe paanoti tiri masoja tiri muhondo, une zvakawanda wanda unoti wa a temple. But panapa washanisa varanoti you are God's building. Tiri chivakwa chaMwari, maKristu, chiKrisitu, maKrisitu vana vaMwari as individuals and corporately as the body of Christ. We are God's building. Atisi building ya prophet, atisi building ya apostle, atisi building ya overseer ya president or presiding bishop. Tiri chivakwa chaMwari, church chivakwa chaMwari. Now, in every building, the most important thing mu building haisi roof. The most important thing mu building haisi pattern kana design. The most important thing in a building is not property in one kwa imomo. The most important thing in a building is the foundation. The building cannot be stronger than its foundation. The deeper the foundation, the stronger the building. The intact the foundation is, the stronger the building is. Foundation ikakreka, building inokreka. Foundation ikabenda, building inobenda. Saka pana apa Paul unoti. He is a wise master builder. A wise master builder. The first thing that a wise master builder takes care of in his building is the foundation. Hanzi ndakaleya foundation, ndakateya neyo. Hakusina dzimwe neyo dzichateiwa zvakare. Umwe nomwe anouya unovaka paneyo dzakateiwa. Unoti umwe nomumwe ngaachenjerere kuti unovaka sei paneyo idzi. Umwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka nei paneyo idzi. So as you are rising and growing in your faith, you are building on this foundation. You are building your ministry. You are building your Christianity. You are building your character. You are building your future. You are building your marriage. You are building your family. You are building your life on this foundation. And that foundation is Jesus Christ. Hatina imwe foundation yatinovakwa pamusoro payo kunze kwa Jesu. Christianity is built on Jesus. Our faith is built on Jesus. Our ministries are built on Jesus. Our marriages, our families must be built on Jesus. Ngatiregei kutsvaka zvitsva zvemazuva ano, zvimwe zvekuwedzera, zvimwe zvekutapudza. Hakuna rimwe zita ratakapiwa, Acts chapter 4 verse 12, pasi pezuva ratinoponeswa naro kunze kwezita raJesu. Riya zuva Jesu kuna Matthew chapter 16 verse 19 aine vadzidzi vake kumhenderekedzo kana kuma borders eCaesarea Philippi. Unoti vanhu vanonditi ndini ani? Vamwe vati vanokuti ndimi Isaiah, vamwe ndimi Elijah, vamwe muprofita kana John amuka kuvakafa. Akati ko imimi munonditi ndini ani?
ndo paanonzi naPeter, you are the Christ, the Son of the living God. Jesu unopindura achiti, wakaropafadzwa Simon mwanakomana waJona. You are no longer going to be called Jonah. You are going to be called Cephas or Petros, meaning a small stone. But on this rock, verse 19, I will build my church, and the gates of hell shall never prevail against my church. And that rock yairewa di Jesu Christu. Rock upon which the Christian faith is built, the Christian life is built, di Jesu. Chapter 10, verse 4. Yavakorinto vokutanga Paul unoti dombo iri rakavatevera murenje, vakanwa mvura yomweya pariri. Dombo iroro ndi Jesu. Vana baba, hatina umwe munhu, hatina umwe muprofita, hatina umwe mupostori, hatina umwe mukuru watinovakwa pamusoro pake kunze kwa Jesu. Life yako, penyu wako ngauvakwe pana Jesu. Hunhu wako ngauvakwe pana Jesu. Ndiye pattern yehunhu unofanirwa kuteverwa. Tsika dzako dzivakwe pana Jesu. Future yako ivakwe pana Jesu. Relationship yauinayo nomusikana wako nomukomana wako vaka pana Jesu. Business renyu ana baba nana mai vakai pana Jesu. Ramangwana renyu, mhuri dzenyu ngadzivakwe pana Jesu. Mweya wako ngauvakwe pana Jesu. There's no any other foundation. If you want to last, if you want to overcome, to stand the test of times, miedzo ingauya, hondo dzingauya, mashoko angauya, threat dzingauya, coronavirus ingauya, HIV, cancer, whatever, terminal illness ingauya, kuchichidzirwa nokuvhundusikwa kungauya, asi kana wakavakwa pana Jesu, hauparari. You can be pressed, but you cannot be crushed. You can fall, but you don't die. You can be bleeding, but you cannot die. You can be down, but you cannot be pushed out, because wakavakwa pana Jesu. Pamazuva ano kupedzisira ngatichenjerei foundation yatakavakwa. Zvikarema, zvikaoma, zvikaradzwa, tikanyeiwa, tikataurwa, tikarwiswa, hatiparari nekuti takavakwa pana Jesu. Mwari wedenga ngaakukomborere, akuitire zvakanaka. Uve nezuva rakanaka. God bless you. Amen.